Wanoza kuti kana munhu akabvunza kuti unosegeka ndogona kupindura asi yani bvise mask but vandokupindura ndogona kuzakufadza semuchizvinetsa aiona muno muSouth Africa izvi ndotori muofisi pachiya ina mastaff ndotori muofisi asi ndakauya muno ndisina permit muno ndakauya muno pasana munhu anditi kune permit kana kuti kune chii asi ndonetseka nepermit kunosaina permit iwo pano ukatosvika pano pabaza panditi unotondidaidza ukandiwana ukandidza kuti da ofisi yanhingi vakakuda kutaridza kuti ndapa ofisi iri kuzasuku asi ofisi yacho handina permit siyanai navo vari kutoita noise mapemiti siyanai navo kavakadaro vataura nezvemapemiti avo kutowana basa kutopa manewspaper madaily sun the stars chichimaningirikiri ese ari kutowana news dzekunyora dzekutotaura because iwo ukatotemwa musoro uchiti permit iwo zuva rakwana apply permit yako kuhoma face yekuzimbabwe wakwana apply passport waka apply permit wakaiapply kupi yakatanga kupiri permit 2010 kuSprings kuchiya zvemapermit vachipa vanhu zvemapermit vakapa nezvemaaslam vachingodei iko zvinhu zvangu wako zvemapermit zvefake maaslam efake takutoshanda mumakava tatogara zote kana turi kaguma musoro perimwe rakadai muofisi iwo uri kuda zvekuchemera permit siyana nepermit dzavo rega zvakadaro hatina kwatinoinda xenophobia yakauya ikangotisiya kwakauya xenophobia muno takamborohwa ndiani wakambonoona ndirohwa izvi tara ndakatotsukira ndatogena ndativa necomplexion iri bo xenophobia irimo vakayati exenophobia vakaya chinhu pachava inonzi zxenophobia ndoyokupedzisira corona ichiuya futi vachitivharira mudzimba pane muforena akambofa necorona vakauya vakapana dzimari dzavo vachiti wese muSouth African vese mayouth ese vanopa ma350 isu tinongori muno tiri kungorarama iwo uri kuchemera permit nhasi permit ine pay here nayo pane zvinhu zvokuti unogona kungotemwa nemusoro uchitemera chinhu chisina pay pane pay yaunowana here nekuda kwepermit yes I know pane vamwe vane maadvantage nemapermit like vanhu vanobva kumusha kuZimbabwe South Africa vanobva kuZimbabwe kana Tanzania kana kupi apply mabasa online kana kuapply ikoko through mapermit mavisa chichi yes it's fine nokuti mune advantage yezvo then you have to be stressed but makambokumbira here kuti mupiwe mapermit vakanga vati titire mapermit ndiani avasiro vakangozvironga kana vasingatoiti mapermit vari kutowedzera vanhu maforeigners ari kutongoba vasingabatwi because hamo mudatabase reSouth Africa nhasi ndikanoba ndikatiza chero ndikagara pano kana vasina kundiona nyange vakauya vakatora wei yekutora mafingerprints vandinyangoisa mumuchina handiwanikwe saka vari kutongocreata kuti maforeigners ainde kumberi nekuba maforeigners anongoramba achingoba muno muSouth Africa because andori neaccess yekuba muno muSouth Africa maforeigners saka zvokuti mapermit izvo chemai zvenyu asi chemai muchiziva kuti hazvisizvo zvakakubvisai kumusha makavinga basa mushanda munhu takanga tisina ndingaudza kuti tichipinda muno isaitodyirwa mari navadhara uchiti kana wakutambira mwedzi wapera panoda ne500 inoenda every month asi kwakazongouya mukuru imwe nzira yekungoti tikwanise kurarama nomwe nomwe ave neaccount kana usina mukuru zvinoti hauna passport ndio uri border jumper but mari dzokutoita mapassport yozi takatodziwana muno takatoijamba rwizi tikadzokera tikanoenda mapassport tikadzoka nawo mapassport tatanga muno muno muSouth Africa kuti uye muno muSouth Africa unouya nepassport muno unofana kuuya nepassport pamutemo unofana kuuya nepassport asi nini ndakauya ndisina passport ndikatsvaga mari yekunoita passport ndikadzokera ndikazouya ndikada passport saka zvamuri kutaura izvo siyana navo vakuzoti get away ndakure totori maofisi zvakatozembera kudai zvese tiyo iri apo mafaili evaruva vari kuse zvese zvangozara tiri muofisi ndisina permit futi siyana nazvo mwari vandoziva mwari havamboiti zvimwe havambosii munhu tichawana tinogara tiri muno hatina kwatinoenda iye anotisunga ndiani
anotisunga ndiani? Ndiudze anotisunga iye ane simba rekuti nawo ndoda kukusunga. Bhekicele wanga achisunga kudhara wanga achisunga vanhu kuma 2000 ani kumashure kuzasu. Akadzoka iko noti kafunga tichasungwa, takambosungwa. Zuma akauya akatonga pa ndikati mazulu aya achatidzinga. Yo mazulu aya tinongorimo. Takasunungurwa na Tata Mandela iso. Tata Mandela ndo vakatisunungura muno muSouth Africa muno. Hondo yedu takasunungurwa na Tata Mandela. Mandela. Hapana munhu akatisunungura isu. Tata Mandela chete. Tata Mandela. Ndo vakasungwa kuti isu tisunungurwe vachibuda mujere. Tichisunungurwa na Tata Mandela. Kuti hatina kurwana na muno muSouth Africa, hatina kurwana na mbuya nehanda. Muno kuti tisununguke muno muSouth Africa isu maforeigner acho tisina mapemiti nemaborder jam. Takasunungurwa na Tata Mandela. Tata Mandela ndo baba vedu dedi vakatisunungura isu pano. Hatina kurwana mumbuya nehanda. Zvambuya nehanda ndezvambuya nehanda, ndezvokuseri kwemba. Paisakarwana na Tata Mandela ndo saka ndinova ndiri pano. Tata wetu. Alright. Pakaipa. Iwe ungoona kuti uita sei? Mezi dzako chete. Anosina passport. Shanda muno muSouth Africa uinde unoita passport. Unoiwana mari kuZimbabwe wakaoma kudai. Unoiwana zvakaoma izvi special kwatakutoenda unoiwana kuti apatona kana zimbwe. Imo muno muSouth Africa vanotodawo mapemiti kuti vanoshanda kune dzimwe nyika. Saka zvekuti mwana musoro uchiti isu tichaita mapemiti, ivo vanotodawo mapemiti. Pane vari kutoapply mabasa kunze kwenyika, vanotofana kupuwa mapemiti. Kana ivo vachinyima vanhu mapemiti, which means na ivo havapiwiwo mapemiti kuenda kunze kwenyika. Zvakana basa izvo. Hapana asingadi pemiti. Hapana nyika isingadi pemiti. Chero kupi iye ari kuti handine pemiti, anofana kuti awane pemiti kana akuda kuenda kunotsvaka chimwe chinhu kunze, mabusiness kana chii. Ifeki. Gara pasi kuti zii. Shandira mhuri iwe.